God, Jesu aiva asina mukadzi. Thank God Jesus was not married. Because if he had gone home that evening, he would have been asked, Mam tirani chi pai. The story of Martha and Mary is very interesting, and many people have different views. There are some people who feel that Jesus was not being fair to Martha. After all, probably he ate a nice meal afterwards. So what is happening between the story of Martha and Mary? Tikaenda kuna Genesis, Mavambo chapter 18. Tinoudzwa nezvenhoroondo yaAbrahama achigamuchira vaenzi. Akagamuchira vangere asingazivi. When he received these visitors, he did not know, but he showed hospitality towards them. And amongst the Jews, that became the symbol or an example of how to live with others. Kuti tiri vanhu vanofanira kugamuchira vaenzi. Kwete kuvagamuchira chete, asi kuvapawo zvakare chokudya nechokunwa. Tinodera kuti even pachivanhu pedu zviri kuhanditi. Ndakamboshanda area yenyanga Nyamaropa paRegina Cheli ndichiri mupfana padesert. Saka tai andakuziva kuti thank God Jesus was not married. Hanzi kwaiko zvino. Saka taifamba every house tichita munamato. Ukapinda mumba zvainetsa kuti ubude usina kudya. Now imagine kuti unenge uine dzimba 10 or 11. Ukandotaura kuti aiwa ndambodya kuzonzi aiwa mirai. So at the end taidzokera kumission takatakura huku. And anything that we could carry, because taitaura no, we cannot eat. So it is part of our tradition, even us as black people, that we welcome others and we give them something to eat. So obviously when Martha hears that Jesus is coming, remember the law is to treat everybody with respect, especially strangers. Now imagine munhu waunoziva shamwari yako achinzi ari kuuya. You'd be excited, ndizvo? Saka Jesu aiva shamwari yaMaria, Marita naLazarus. Ndizvo ka? Tinopanzwisisa? Tizokunzwai muchiti sei mafata vaine shamwari dzechikadzi. Zvirimo mushoko raMwari. Ashanda aporesa vanhu aneta aida kuendawo samwe paanombozorora ndizvo aine vanhu vanomunzwisisa achiitawo debrief opiwawo kudya handiti opiwawo chokunwa. So as we hear with the story, the problem that is happening is not that Martha is working in the background. No. Jesus never said, don't work in the background. Don't serve me. He never said that. The problem that is happening is that as Martha is working, she's becoming distracted. One could speculate kuti pane element keshanje karipo. Kuti sei inini ndichishanda kudai mambo havandioni because ndiri kushandira ndiri kuchi background. But chimunun'una changu chaenda icho chiri pamberi pamambo edu Yesu Kristo, and she's sitting at his feet. Already Jesus is being scandalous.
pachijudha vanhu vaigara patsoka vaiva vadzidzi. Vadzidzi vaiva varume, vakadzi vainge vasingagari patsoka dzemudzidzisi. KumaFarisees kune vaitotendera kuti kana uri muFarisi chaiye ukasangana nemukadzi, angava even mukadzi wako, usatarisane naye maziso, anokuvhiringidza. Vaitogara vaine zvironda zvekudonha nokuti kana vachipesana nemumugwagwa vanenge vachida kutsikisira pasi unopinda mugomba. Asi Mambo Yesu Kristo is showing that no, he's changing the whole narrative, the whole understanding of women living in general. Because women too can be disciples and they have a right to come at his feet and the right to learn. So when Jesus sees that Martha is very much distracted, he says, Martha, Martha. When you hear the Lord say it twice, it's an affectionate way of Jesus addressing Martha. And he says, Mary has chosen the best part. In another way, Jesus is saying, we need to focus. We need to focus on what is important at the time. There's nothing wrong. But it is most important that we sit at his feet and learn. It is most important that we listen to him. This is the Son of God, God himself. Can you imagine how excited you will be? But you can miss that moment if you're worrying about other things, which are important, but not priority at that particular moment. We need to understand kukosha, where the sacrament or the gift of the moment. Tiri muno nasunu, tiri pamisa. Kuna mwasiri muno. Kuna mwauto gaya kutisaka mandiru, program yaka mira sei, just die. Tiri muno yuko zino, tiri pamisa nditi. Yesu wakuru. Kuna mwauto kufada nga wapeze kupariza, dipeke hanguli fomu yangu. Tiri muno, kuna mwakato mira yuko zino pa ATM, waruto wa budget ya wepa. All these things are important, but we need to focus at that moment on what is most important. Unogona kufurwa nezvinhu zvakakosha because unenge uchigara zvakaitika kumashure kana pfungwa dzako dzinomhanya zviri kumberi uchitadza kuona zviri kuitika panguva iyoyo. Mungavamisa chamwe zvinoitika. So what Jesus is encouraging us, we need to focus on God. Kune vamwe vakatangawo rwendo vaida kupfeka uniform dziri pamwedzi, but vakatadza kudzipfeka because havana kufocusa on Mwari. Vakatanga kufocusa kuti makohwa zvazonzi zvakazonzi vakapfeka gore rakati ndanda kupfeka nezvinhu zvakadaro, because they are not focusing on what is most important. So today, as we gather, as we are praying, let us pray for that gift of cherishing the present moment, because that is the moment that we have. We won't see it. We cannot change it. But what we have is this present moment. So let us pray for the Holy Spirit. Kuti mwamuchene atisimbaradze muchitendero chedu kuti tisarasike focus. Tizive zvatinenge tainga kana tasangana kudai. Tizive zvinotiunganidza. Tizive zvinotipa upenyu. Zvimwe zvese izvi, they are not important. As Paul says, I look at everything as rubbish. Why? Because my focus is on Jesus Christ. Amen. Amen.